Right. Zvizvarwa zvenyika yeZimbabwe tinokuchingamidzai kumativi mana enyika yeZimbabwe. Tiri kuno kumaruva Hwedza district. We are here in Hwedza district, right? Mashonaland East province. We've been pushing, tiri kupusha kuti vanhu kumaruva vasumuke, right? Isusu tiri kushandira tichibatana nevanhu kumaruva kuti aiwa sumudzai nyika, right? Saka isusu tiri kupinda tichivaunza maanotiyo ruzivo ivo vachinge vachishanda vari paground, right? Saka tiri kuona kuti kubatana kwedu nevagari vekumaruva kuri kuburitsa kusumuka kumaruva. Totenda vagari vekumaruva nekuti vakagashira ruzivo urwu, right? Saka tiri kuona taichimbochema kuti chakati zvinhu zvaoma zvaita sei, but tiri kuona kuti mbona witi round igorosi, right? Igorosi tiri kutarisira kurikohwa mwaka waSeptember. Makore apfuura anaya Zimbabwe yasvitsa yakwanisa yanoti self-sufficiency in wheat production. Hatisati vanhu kumaruva zvedu hatisati tasvika pachinhano chekuzivikanwa, asi tiri kusvika mbichana, right? Tiri kusvika, tiri kuona Zimbabwe iri kusumuka kumaruva zvichisangana nekubatana kwedu muruzivo nekushanda pamwe chete. Asi chasara pare zvino kunge kuri kuti vana veZimbabwe vachisapotawo vachive vachitengawo kumaruva rural farmers. Mukatenga kumaruva kwino kwatiri, mungave murivo ungave gorosi, tinosumuka, tinokwanisa kuwana mari inokwanisa kuti titenge mapaipi zvinodiridza zvacho tinobva tazviwana. Nyaya yekuti ticharambe tichadya masvosve nemuromo hapachina, right? Tiri kuona tiri kukwanisa kuzviburitsa mumatambudziko ekuoma kwezvinhu nekurima nemaoko nekusanganisira kushanda nemaoko. Zita rangu ndinonzi Tako, ndiri kumaruva eHwedza. Ndatenda.